kune nzvimbo yakanaka petro pana Baba, nzvimbo isina chitema, petro kuna Baba. O Jesu munonori, makatuma pasi, ngatidzorei uso tinamate. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tinokutendai. Tiri vapenyu pazuva ranhasi, vamwe vafa, vamwe vari mumamochari, izvozvi takateerera shoko renyu. Matiitira nyasha Mwari, musatipfuura kana kutipotsa neshoko renyu. Tinoda kunzwa muchitaura kwatiri, tinoda kunzwa muchitiranga, tinodavo kutendevuka pazuva ranhasi. Kana matibata musatendera kutipukunyuke, nokuti munoda kutiponesa. Apo muchadaidza vamwe, musapfuuravo mhuri dzedu. Vamwe pakati pedu Mwari tiri kurwara, musapfuura vanhu venyu Mwari. Vamwe vari kutsvaka mabasa, vamwe vari kutsvaka michato. Shoko renyu parichavuya muchidaidza vanhu kuruponeso, neni musandipfuura Mwari. Munamato wedu Mwari, kutura mitoro yedu yose pazuva ranhasi. Ndimwi dombo redu, ndimwi rugare gwedu, ndimi mupi woupenyu. Pamunovuya tinowana upenyu husingaperi. Chitikomborerai pazuva ranhasi Mwari, apo muchadaidza vamwe, neni musandipfuura Mwari. Musandipfuura Mwari, musandipfuura Mwari muupenyu huno hunorema. Tenderai shoko renyu kubereka zvibereko kusvika nokusingaperi. Munamato wedu wokutenda, muzita raJesu rogara nokusingaperi. Amen. Tendai Mwari Jehova, imi pasi nekudenga, kudzai Baba nemrumbwana, nemudzimu unoyera. Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari mupi woupenyu watichengeta kusvika pazuva ranhasi. Toda kutenda uvepo hwavo mukati meupenyu hwedu tose. Mwari vachitiwanira nyasha. Tichadzidza pamusoro penyaya yakatinakira ine musoro unotiwo wekwako ndiani, kana kuti wekwangu ndiani. Ngatiwane nguva yekunamata kuna Baba vedu vari kudenga namuponesi wedu Kristu Jesu, nokuwadzana kwomweya mutsvene. Tinokudanai panguva dzino tichitsvaga nyasha, kuti musiye matiratidza voko edu, nyasha dzenyu dzigotiringana mazuva ose nokusingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari, hama dzangu dzinodikamwa neshamwari, vanotiwanira nyasha zhinji pamazuva edu ose eupenyu. Mukati mezuva ranhasi Mwari vatitendera kuti timbotsvaga zvishoma, kuti wekwedu ndiani, kana kuti wekwangu ndiani. Tichamanya kutsamba yaRuka chapter 10, tichaverenga kubva pavhesi ya 25, tichidziradzira Mwari vachitiwanira nyasha.
Regai tiverenge kubva kuna vhesi ya25. Zvino mumwe mududziri wemurayiro wakasimuka akamuidza achiti, mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Chingomira zvako ipapo mudikani. Zvikai zvino mumwe mududziri wemurayiro wakasimuka akamuidza. Panapa munhu uri kuidzwa ndiani? NdiJesu pachake. Uri kuidzwa nani? Uri kuidzwa nemunhu usiri ordinary. Uri kuidzwa nemunhu usiri munhu usingazikamwi, but munhu amuisa pakuidzwa ndiye mududziri wemurayiro. Murayiro wani? Murayiro waMwari. Zvikai zvino mududziri wemurayiro wakasimuka akati kuna Jesu, mudzidzisi, ndingaita sei kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Regai ndikuudzei vana vaMwari, mududziri wasimuka kwete nokuda kudzidza, wanga uchitori uri muidzo. Regai ndikuudzei vadikani, in this journey of Christianity tichasongana nevadudziri vemirayiro vari pakutiidza. Pane vazhinji vakarasha Mwari, vakaramba Mwari pamazuva avo. Nemhaka yei? Nokuti vakaidzwa nomududziri womurayiro. Hamba pawere vana vaMwari. Kana woizwa nomududziri womurayiro, panotoda vanomira. Saka Jesu padzaadzoidziwa, chenondifadza ndechekuti uyu ndiMwari. Wakanga achitozviona kuti uyu muidzo, but toda kuona kuti Jesu kana muidzo wavadudziri womurayiro wamushanyira, unomboriekta sei? Ndo dzimwe nzira dzichatikundisa. Saka mududziri womurayiro unosvika achiidza Jesu, ndobva oti, mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youshe husingaperi? Varume ava vadudziri vomurayiro ndo vaiti kana murayiro wachinyogwa vaianalyza the depth of the law. Varume ava vadudziri vomurayiro ndo vaiziva zvakavanzika zvomurayiro. Varume ava vadudziri vomurayiro ndo vaihwisisa language yokuti watarira mukadzi neziso akamuchiva watovata naye. Varume ava vaihwisisa vachiinda mberi kokumberi komurayiro. These are the men vakanga vachitsanangura zvaireva murayiro. Ndo varume vaiziva kuti sin is the transgression of the law. Ndo varume vaihwisisa kukosha komurayiro. Asi panapa wovuya ovaiye muidzo kuna Kristu. Zvikai ndingaita sei kuti ndigare nhaka youshe hwaMwari? Verenga vhesi inotevera mudikani. Akati kwaari, pamurayiro pakanyorwei? Unorava sei? Ndinofarira mhinduro yaJesu. Saka padzaivhunza so, wanga atozviona kuti dzauya kuzondiidza. Regai ndikuudzei vadikani, kana hondo yemuidzo ichiuya navadudziri vomurayiro, panotsvaga those who are stable mukati maMwari wavo kuti vagone kupindura mibvunzo nenguva dzakafanira. Saka unoti auya kuna Jesu, unomubvunza, Jesu unomupindura nemubvunzo. Zvikai nai mududziri womurayiro, pamurayiro pakanyogwei? Uye unomborava sei? Ndiye waiva mududziri, ndiye waiva muravi, ndo vaiva vazivi vemurayiro. Zvikai pamurayiro, iwe zita rako unotonzi mududziri womurayiro. Zvino pamurayiro waunodudzira pakanyogwa sei? Uye unomborava sei? Zvikai kudii? Iye akapindura akati, yes, idai Ishe Mwari wako nemoyo wako wose, yes, nomweya wako wose, yes, nesimba rako rose, yes, nokufunga kwako kose, yes, nokwako sezvaunozvida iwe. yes. Zvikanzi Jesu amubvunza kuti unorava sei? Pamurayiro pakanyogwei? Iye ndobva otanga kududzira muzivi womurayiro. Amapawaere vana vaMwari, apa wava kutaridza manje kuti murayiro ndouziva mudhara.
musaita zvokutamba when it comes to the law. Ndinoziva kwandiri kuinda, but ndabvunza ini kuti ndoita sei kuti ndiwane nhaka youshe bwaMwari. Nemhaka yei aida kubvunza, because iye pachake he thought he has it all. Waiti watopedza nokuti murayiro uri kumuziva in and out. Saka ndobva wabvunza Jesu ndobva umuti unorava sei. Zvikaina iye wakapindura akati, pakanzi ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kwose, nokwako sezvaunozvida iwe. Haana kuziva kuti Jesu wava kumutora to the other level. Mapawisara naMwari, time is gone. Yatakanga tichiziva murayiro. Asi time yatava, we need to live the law. Time is gone. Yataigona kuperetera mavhesi tichitaura pamusoro peBhaibheri rose from Genesis up to Revelations. But the time right now yoda kupindwa muaction. Saka vadudziri vamurayiro nevazivi vamurayiro zvaiva mundangariro asi mukuita zvisipo. Saka Jesu ndokumubvunza, ndobva waperetera from Genesis to Revelations. It's now high time that us as preachers, we live what we preach. We are tired of the preachers that have a bad record long after the preaching. Taneta with the elders vanogona kutungamirira sangano, but kana zvauya panyaya yokuita havawanikwi vari pakati pevaiti. Taneta kutungamirirwa with the ministers of the gospel, with the pastors vanoti pakutungamirira sangano nokudeliver mudistrict, they are totally perfect, but when it comes in action they are totally different nezvinotarisirwa naMwari. Saka Jesu ndobva amubvunza zvake, kubvunza mubvunzo benzi, ndobva dzagona kutsanangura, dzikapindura, dzikaperetera. Pavhesi ya28 Jesu unoti kudii? Akati kwaari, wapindura zvakanaka, ita izvozvo ugorarama. Mapawe vana vaMwari, ndinofarira mhinduro yaJesu. Jesu dzimwe nguva dai rarama nguva inoi, ndaimuti waiva vakuru vestraight. Waingokuti pfo unokangwa namafuta ako. Saka ainda iye unoziva kuti muitso ndobva atotopedzerana. Waifungidzira kuti Jesu idhamudhamu rokuti unogona kupretenda before him akabuda asina kuonekwa zvairangarira. Regai ndikuudzei vadikani. Saka Jesu unoti kwaari straight, wapindura zvakanaka, ita izvozvo ugorarama. Zvaireva ndezvekuti uri pedo norufu. Zvairebwa naJesu panapa ndezvokuti you are in danger. Zvairebwa naJesu panapa ndozvokuti you don't live what you preach. Zvairebwa naJesu pano ndezvokuti haurarami zvawakarava. Zvairebwa naJesu apa ndezvokuti hauiti sekuziva kwako. Wangu ruziva ndaruona panapa. This chapter ini inondivhurira pachena rupandi rwevanhu vaviri, kuziva nokuita zvinhu zviviri zvakasiyana. Mwari ngavatiwanire nyasha nokuti kuziva nokutoita zvinhu zviviri zvakadini zvakasiyana. Hypocrisy is full in the church. Vanoziva shoko raMwari roti vanomufananidzo bedzi wokunamata Mwari asi vakarasa simba rako kare. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pane zvomwe muchinda wakamboenda negweseri akati mudzidzisi wakanaka, ndingawana sei nhaka youshe kusingaperi. Zvikanzi au zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haagoni kuona ushe bwaMwari. Akati ndingadzokera here mudumbu ramai vangu ndigoberekwa patsva. Mundibudze vana vaMwari vaiva vakuru vemirayiro. Mapawisisa here? Munoziva here kuti the church can be led for so many years nemududziri womurayiro but pasina Mwari. Munoziva here kuti the church can build their foundation
upon the rock yavanofungidzira kuti ndo pane kutenda kwose, yeti achingova muzivi womurayiro usingaurarami. Saka panapa Jesu unoti wapindura zvakanaka, ita saizvozvo ugodinai, ugorarama. Mududziri womurayiro achiudzwa zvakadaro naJesu, vakanga vachimutarira vaiti hoyo muzivi womurayiro. Ndo vateveri vaKristu vakanga vachimuona, they have respect towards this man, vachiti ndo vadudziri vavo murayiro. Havana kuziva kuti unoziva murayiro asi does not live the law. Mwari ngavatiitire zvakanaka mukati mezuva ranhasi, nokuti vatiwanira nyasha. Vakoma, Mwari ngavatiwanire nyasha. Hatizivi kuti pamberi apa munoti kudini apo. Mwari vachitiitira shungu nehondo dzose dzoupenyu dzichindopetwa. Katarira. Amen. Munhu watiri kudzidza pamusoro pake. Amen. Ari kuto haasi kutambisira Jesu nguva. Amen. Apedza kubvunza zvaaida gwedede. Haatambisi nguva pakupindura. Anongosamaraiza koga mirayiro kuratidza kuti yamandibvunza sakadarika. Tinoziva. Chokwadi. Kwakubva apedza kwakutongotarira kuti anzwe the next step kuti Jesu wacho, saka zvandamupedzera achati kudii, nokuti ndapedza naye. Nekuti ndapedza naye. Yes. Saka Jesu achitarira anoti maziviro aya akanaka asi haana kukwana. Amen. Amen. Tatambura navanhu vanokwanisa kutsanangura kwazvo pachimiro chavakafa, vanotsanangura kwazvo zvemhuka dzekuna Dhanieri nazvakazarurwa, asi inyere pazvivi. Saka Jesu ari kutarisa munhu ari kuziva zvaari kuita. Ende chii chiri kutaurwa nemudzidzi uyu, nemudzidzi womurayiro? Ari kungoratidza kuti chiKristu chakazara kuna Mwari wobva wada vanhu. Aizviziva izvo. Saka hazvina kumboita dambudziko naye, nekuti akati kana ndikamuravira, kana ndikamuisira pachena, zvangu zvaita. Mwari ngaavongwe naJesu akazara nenyasha. Nekuti nekuverenga kwake moyo, dai vari vamazuva ano waingomutaura kuti ibva pamberi pangu nokuti unondiidza. Saka kana the owner of the universe akaedzwa, tiri vanani kuti tirambe kupinda pakuidzwa? Tiverengere munhu waMwari tinzwe kuti murume uyu unosvitsana papi naJesu pamusoro penyaya yake. Verse 29. Asi achida kururamisa akati kuna Jesu, wokwangu ndianiko? Ini ndaita mubvunzo nemunhu uyu. Muzivi womurayiro ndiye ataura murayiro wacho, ndiye audza Jesu akati idawa kwako sekuzvida kwaunozviita. Apedza zvose Jesu omutenda unoita, obva aita mubvunzo zvakare oti wekwangu wacho ndiani? Anondoreva imimi mhai kuti munorevesa here kuti vekwenyu hamuvazive? Vekwenyu nevekwedu tinovaziva here? Ene muchaona kuti chiKristu chakazara hachisi chakupupurirwa nechechi, but ndechekupupurirwa nevekwako. Saka Jesu aiti kana akaita zvaaita pamunhu, vana legioni vakati kaitiro kamaita toinda nemi. Jesu aisatendera vanhu kuenda naye, aiti aiyewa dzokera kune vekwako. Mubvunzo wangu wongoti ichokwadi makaitwa elder, ichokwadi muri women's ministries, but vekwenyu vanokupupurirai here kuti zvakanaka nomoyo kuti imi mubate basa muchechi? Kanzi murume uyu unobvunza kuti wekwangu ndiani? Kuna vanhu vakawanda, vamwe vakanga vapinda chechi vakutoti hama dzangu ndevandinonamata navo voga, but panapa bhaibheri rangu haridaro.
hariti kana tonamata torasa vekwedu hazvinei nekararamiro kavo ukama ukama. Mwari anototi vanofanira kurangarirwa. Ende ukaverenga Timothy yototi kana usingade vekwako wakashata kupinda muhedheni. Saka kana muhedheni uchigona kuchengeta ukaenda peng'anga so unachika uchidzi mwana wangu muzukuru wangu iye pamuhedheni waungafunga iwe kuti ndiye muhedheni akazara but panochengetwa vanhu. Asi pamukristu unoziva kutaura murayiro hapagarwi navanhu. Mududziri wemurayiro. Saka mukatarira panapa Jesu ari kufamba nomunhu achimuratidza kuti chikristu chakazara nekuti kuna vanhu vakawanda vanoti ina handina dambudziko navanhu. As long ukama hwangu naMwari huri right zvavakawanda handinei nazvo. But pamurayiro ukatarisa ma10 commandments ari kutoratidza kuti ukama hwemirayiro 4 ndo ukama hwemunhu naMwari. But yakawanda yacho inokwanisa munhu kuti aite mukristu ndo yakawanda. Ndo yakawanda. Saka Jesu haana matyu nevanhu vanoda Mwari nemoyo wese vachivenga vamwene nekuvenga kokosi. Vanovenga hama dzavo vachiti kana kuchechi havaregi pataithi vakakwana pakuimbira vakakwana. But shoko raMwari riri kutoti kana musati mada vekwenyu imbobudai mukwaya. Kubuda chaiko tobuda. Bhesi renyu rakanaka fana asi karekita yenyu nebhesi parallel hazvichidzane zvine discord. Saka kunamata kwakazara kunofanira kuda Mwari nemoyo wese woda vekwako nemoyo wako wose. Mubvunzo wangu woti mwana wamuning'ina wenyu akashaya aripi? Mwana watete akamitiswa vaya ari kumboita gredani anodzidzepi? But munhu anogona kutaura zvakazarurwa yose, agotaura Dhanieri yese, agotaura baptism yose, agotaura chimiro chavakafa chose, but haazive grade remwana wehanzvadzi yake. Saka Jesu ari kufamba nomurume uyu. Verengai vhesi 30. Jesu akapindura akati, mumwe munhu wakabva Jerusarema akaburukira Jeriko akawirwa namakororo akamupamba nguvo akamurova akaenda ndokumusiya oda kufa. Jesu achiri kungopindura chete haasati apedza kupindura munhu kumutsvaga kuti pada anganswedera kuriponeso zviri nani. Jesu akati ndikataura neimwe nzira murume unenge usinganzwi bauyu regai ndimutaurire nomufananidzo. Zvikanzi umwe munhu haatorina zita. Saka munhu asina zita hazvishamise chero akaita zvose nekuti haana zita. But zvinongoshata bedzi vana mazita vakaita zvose irong. Zvikanzi uyu munhu asina zita uyu akatofamba. Ende kana bhaibheri rangu riri kuisa pachena zvakanaka riri kuti haana kukwira nekuti vanoenda kunonamata ndo vanokwira. Tokwira Jerusarema, Pauro naSirasi vachikwira kuenda kunonamata. Saka kunamata kwose hatidzikeba tinokwira. Amen. Saka uyu waidzira sina zita waitodzika akachienda kupi nai achienda kwaari kuenda. Zvikanzi pakuburuka kwake akawirwa namakororo akamupamba nguo akamurova akaenda ndokumusiya oda kufa. Zvine njodzi kuburukira Jeriko. Zvine njodzi kuburukira Jeriko. Nogona kuwirwa nezviwira vanhu. Unosangana nazvo nekuti nzira yawaita yakaoma. Verse 31.
Zvino mumwe muprista wakanga achingoburuka hake nenzira iyo akati achimuona akanyenyeredza. Mirapo munhu waMwari. Tata akanga asina zita wakaburuka achingoinda kwainda. Mubvunzo wangu woti ko muprista waidzika waindepi? Waindepi muprista achingodzikawo hake? Zvikanzi kwakubva aona munhu akarohwa kwakubva amudini hai? Amunyenyeredza. Kuna maofisi makuru anotambiswa navanhu. Nokuti iri basa iri muprista waifanira kurohwa nehana uyu. Kuti basa randaona panapa harisi ravamwe vanhu, harisi rekunyenyeredza, but iri basa rava pano iri ndo rangu chairo neofisi yangu. Amen. Vangani vekwedu vatakanyenyeredza. Chokwadi. Varohwa namakororo. Chokwadi. Chedu kubvunza mubvunzo isina basa. Chedu kubvunza mubvunzo ine nharo. Saka pavakazobatwa neAIDS, saka vakanga vachimboita nezvei, saka pavakazodai, sei vakazobatwa nechirwere ichi, kumwe kwachina huchapa chaiko, mamwe maitiro avo akaita. Tenda Mwari nekuti pakaroverwa mumwe munhu adzika ndo pakasvika umwe akanyenyeredza. Tendai Mwari muprista ini. Kwakapa vamwe AIDS ndo kwamunotambira imimi. Kuna dzakasungisa vamwe ndo kwamunotambira, but nanhasi hamusati masungwa. Mirai kubvunza mubvunzo yeupenzi nekuti nemi makadzikawo. Amen. Zvikanzi wakadzika ende adzika atoona munhu ane need paupenyu kwakubva atonyenyeredza. Tinzwe imwe ofisi yakanyenyeredza. Nokudaro murevhi wakasvikapo akamuona akanyenyeredza. Ndiri kutarisa maofisi echechi anomiririra pakati pevanhu naMwari. Vaifanira kubatikana nezvunhu but havabatikane. Vose vanototarisa voona kuti akarohwa kwakutongonyenyeredza kwakuinda kwakutosiya zvinhu zvakadaro kwakudzokera. Amen. Ndiri kuti pakafira vamwe apa, pakafira vamwe apa. Tendai Mwari nekuti mamuna kutopafira, kwete nekuti maisafanira kufaba. Maitosafanira kusangana nezviwira vanhu. But Mwari munyasha akatoona kuti rega ndivachengete, varegei henyu nhaka. Muchaona kuti Mwari vakazara nenyasha. Kumwe kwacho kwatakapukunyurwa, Mwari havana kutipukunyura kuti tirambire mukati mezvivi. But Mwari vakatipukunyura kuti pada gore rino, pada vanga. But une katsika kekutambisa nyasha, kekungoti hasva zvakaitika gore rakapera ndikapukunyuka. Ndinogona futi kudini hai? Ndinogona futi kungopukunyuka because ndinoziva mamhanyiroso, ndinoziva katiziro, ndinoziva kuita kuti ndisaonekwa. But maimbozviziva here? Tendai Mwari nekuti hasi mufumuri wavanhu. Ipo paya pawakasvika paloji uchitobhadhara, mukomana nemusikana vaya vakakutambirai vakakupai maki vaya ndevekuchechi vakazviona kuti Elda vatouya nemukadzi asiri mukadzi wokumba kwavo. But mwana wavanhu nekuchengeta basa rake kwakubva atongonyarara. Zvakadaro zvekuti tinotonzwa tiri comfortable, takatonyarara nemhaka yei? Nekuti vanhu havazvione. Chechi haina kuzviona mafungiro ako, ave kumba havazvizive, mukadzi wako haazvizive, saka tinongoita zvose. But Mwari ngaatendwe nenyasha idzi. Amen. Dzekuti tichiri pakati pavapenyu, Mwari vari kumbotaura nesu kuti pada tingadzoka, pada tingabva pazvinhu zvakadai, tikatsvaka nokurevesa, to walk an extra mile pane muchinda uyu. Nekuti Bhaibheri ratoisa pachena zvikanzi akabvunza achida hake kumuedza, ndo akabvunza mubvunzo une basa. Kune vanhu vakawanda vakaakwaya education vakaguma needucation,
vamwe vakatsvaka upfumi vakawana, vamwe vakatsvaka madzimai vakawana, vamwe vakatsvaka mari vanayo, but kuseri kwemari, nekuti kune imwe nguva zvakanaka kutsvaka kuti ndingaitei kuti ndiponeseke. Amen. Tapedza kuimba, Amen. tapedza kuparidza, tapedza kunamata, tapedza kuparidzira vamwe vanhu, ngatigarei pamakumbo totsvaka kuti nhai Jesu ndingaitei kuti ndiponeseke. Ichokwadi. Jesu haana nyaya yakakura panapa, but ari kungodzosera vanhu kuti kana tikachengeta mirayiro yakakwana vertically and horizontally, chikristu chazara. Taneta nechikristu chiri hafu, chinoda chechi zvakanyanya kupinda hama dzekwako. Zvawine kambani vangani vekumba kwenyu vari pakambani, zvawine mari iri nani nemhaka yei bhimu yekumusha kwenyu yakazara nesenemu yako nevana vavakomana vaningina vako, iwe uchigona kusponza chechi. Anamboti zvakashata ini kuitira vanhu vechechi zvakanaka kwakanaka, but Vekwako misodzi yavo ndiani anoipukuta. Handi kungwaraka nekuti kune vamwe vane chikoro chinenge chenyu ichi, but havana basa, havana kugona kana kuita chinhu chiduku zvacho, but munyasha dzaJesu Mwari kwakungokunhonga kufamily ine vakadzidza navasina, kwakungokuisa pamusoro kuti iwe ndiwo waifanira kusumudza vose. Nhasi ndatora uyu, mangwana ndatora uyu, nhasi ndatora uyu, but unotozomona achida akomana kana uchida kuti kambani ife isahama, unobroka broka chaiko chaiko. Hama haiswi painhai, haiswi pabasa, anoshanda iwewe. But muzano raMwari kuchenjera kunoti kana ukavaitira zvakanaka vakange vawana mabasa wagonazve, nekuti kana paita nhama usiriwe woga uchangodanwa, dzimwe dzaakusorovhewa nevawakasumudza, asi nekuti you are too selfish, unoda kunamatwa, saka usingasumudze vamwe. Ari ngavatibatsire kuti tizive vekwedu, nokuti kana paine pagozhera chikristu, kana paine pamira chikristu, chamira pakusaziva kuti wekwangu ndiani. Ano ndiri kungoti mbobvunzana ikoko kwamuri ikokoko, kwamuri ikoko, kana usina umwe kaingozvibvunza iwewe kuti asi inini nepandiri nguri wakaenda overseas hauna kana wani wawakatora. Unongo vako zvinhu zvako zvichiita, zvinhu zvichiendeka, but vana vemuning'ina vakagumira grade 5. Saka chikristu chakazara munun'una, chikristu chakazara chinomboti kudii? Vekwangu ndava nani? Ndingavaziva sei vekwangu? Chii chandingaitira vekwangu? Amen. Wekwangu ndiani? Ko wekwako ndiani? Indakafara zveni pandakahwa kuchiva vakuziva kududzira murayiro, ndikati ndawana vekwanguzvi. Pandakazviziva kuti wava mufundisi wechechi, ndikati zvondawana hamazvi. Pandakazviwa kuti vava head elder, vava kuziva murayiro, vava kumududzira, ndikati tagara handina kuzviziva zveini, zvondodozvibvunza. Saka wekwangu ndiani? Zvino kana zvonai, saka wekwangu ndiani? Saka mududziri wacho wemurayiro, saka uzoshandei kana zvakadai? Saka wekwangu ndiani? Ndomuziva sei? Saka ndomuziva sei kuti wekwangu ndiani? Vhesi ya 33. Zvino mumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari akati achimuvona akamunzwira tsitsi. Saka wekwangu ndiani?
saka ndomuziva sei. Wekwangu ndiye unoposvikawo kwandiri. Wekwangu ndomuziva sei. Wekwangu hangozofari nokundivona. Vasikana muchiona zvakadai, ndati chikufungai. Vasikana ndati chikufungai nokuti wandivona. Bhaibheri rinoti wekwako uchamuziva nokuti unomposvikawo kwauri. Pazakapa pasingadi pasipoti apa pana vakoma vangu apa ndoita 7 years ndisingasviki kwavari. Saka wekwako unomuziva sei. Unomposvikawo izvi kana asvika ipapa hangosviki nje. Vhesi inoti wekwako unokuhwira tsitsi. Kwete zvevakuru vepamusoro kungosvika ndokumuona kuti wakarohwa, una mavanga, kutomavona mavanga kudarika kana kuhwira kana tsitsi. Kauchida kuona kuti uyu ndowe kwanguyu unokuhwira tsitsi. Itsika yavadzidzi vemurayiro yekuti vanongoti dai Mwari akukomborera, dai Mwari akugutisa. Zvamwari vanozviziva asi havazvirarami. Hauvoni vadzidzi vemurayiro vanongoti kana munhu akagwara sokugwara kwakaita murume uyu havagoni kumubatsira achiri mupenyu. Vadzidzi vemurayiro havana hanya nomupenyu. Vanokona kuzobatsira kupa munhu ndiro yeupfu achiri mupenyu, asi vakahwa kuti afa wabvisa 50 kg yamabagwe wotenga kofini, asi ndiro yeupfu wakakonewa achiri mupenyu. Ndo paanoinda nejira afa asi achiri mupenyu, achiri mavanga wakanyenyeredza. Vaidobvunzana kuti shamwari vashangana kuya pawamuvona paya rinovira. Iwe samavonera aita mapondegwa akaita aya kuti rinovira. Vakone wakubatsira achiri mupenyu asi votoronga zvehuni dzaparufu, voronga zvekofini kuti akangofa kofini ndii ndichatenga. Vadzidzi vemurayiro havabetseri munhu achiri mupenyu. Zvikanzi wekwako unokuhwira tsitsi, wekwako unokuhwira tsitsi. Asiri wekwako zvaanoita ingovavudza kuti vasikana ndatokaruka ndava nemimba ndandisina kumboironga. Iwo makore enyu awa 47 hakuhwiri tsitsi. Vanotokunyeya mwana wako amitiswa havakuhwiri tsitsi. Preparation vanayo, maternity vanawo, asi mwana wepa next door wakamitiswa achipfeka matishet womusangano. Havana kana tsitsi. Wekwako unomuvona nokukuhwira tsitsi. Kwete izvozvo zvoga unodii futi. Wekwako pazasi panoti kudi vhesi ya 34 wakaenda kwaari ndokumupombera mavanga ake akadira mafuta newaini. Mirazve wekwako unomuvona sei. Unopomba mavanga haakuregi zviri pachena. Wekwako haakudariki zviri pachena. Kwachinopombera chiko micheka kokunopombegwa nei nomucheka zvekuvhara. Kunovhagwa nemicheka. Mvava mazuva ano vadzidzi vemurayiro vanototora micheka kupfekedza chemba hembe namaseta acho. Micheka inoperera pakukavha machemba. Mwana wemunun'una wake chaiko achifamba akashama. Vamwene vake kuti vaite pitikoti vanovirikidza masiketi. Asi micheka inofanira kupombera vanhu. Maseti echemba. Maseti echemba. Wekwako unokupombera nemicheka. Haikona kuti chemba dziite maseti.
mande pink, chipiri blue, maseti ehembe. Zvikanzi wakamuvona, akamuwira tsitsi, akamupombera nomucheka. Kwete izvozvo zoga, vhesi yati akadigwa mafuta. Pamafuta ndo pane nyaya namadhuriro awo. Awa mafuta awa, kudigwa mafuta. Nejoni kwaiwo dhura takazviwa. Haangoburitsiwi mafuta. Asi Vekwako haatariri kuti zvinodhura kana kuti zvinobvepi. Izvozvo itsika yevadzidzi vemurayiro. Asi Vekwako haanei nokudhura kwamafuta. Hauvavoni vasingadi namafuta. Avamwene vake haaperi, ndiye chemberezera vhati. Ake ndiwo anopera. Ima hatingakupi kwava nechigwere mazuva ano. Makore enyawo haachaindirani awo nokudla mafuta. Okuzorawo dhura mai. Saka muchangoti pachigubhu pane kubika ipapo mokamura mozora. Ipapo mozora. Vekwangu ndomuziva sei? Ndo padovi rokubika ndipo panotogwa pakuzora. Paguyo padovi. Kupararuraza kuita mafuta. Zvikanzi Vekwako hamboomeri kana achibika unoita okudira. Zvokugwara zvinongozouya bwazvo. Asi unoita okudira. Kana achisa unoita okudira. Une hanya panguva yaunogwara. Vekwako panguva yaunopondewa nadhiabhurosi. Miedzo ichivuya, Vekwako unomuvona nehanya. Haanyarari kana Satani akakuponda. Vekwako unomuvona nehanya. Zuva risati rabuda, mamuka sei vasikana, mavata sei, kwamuviri wakadii. Unomuvona nehanya kana wagwara. Rudo gwenhema gwevadzidzisi vemurayiro. 6 months munhu ari muchipatara. Vanokuvhunza kuti miviri yakadii kuchechi. Ndoko vanokuvhunzira kuchechi. Maorenji unototengerwa namanesi kuchipatara. Vadzidzi vemurayiro. Ndo tsika yavo. Asi hama yako. Wakandivona ndichigwara, ukandishanyira. Wakandivona ndisina kupfeka, ndiwo wakandipombera nemicheka. Ndaidya munjonjo, ndiwo wakandipa mafuta. Vekwako unomuziva sei? Nguva yareba tichifunga kuti vanhu ihama dzedu. Ndaifunga kuti wakandisiyira zamu ndiyo hama. Zvokamubatiro kacho kaanondiitaka kangoratidza kuti muzivi nomudzidzi wemurayiro. Asi Vekwako uchamuvona panguva dzaunopondewa nadhiabhurosi. Murume wako atiza achahwedera newe panguva iyoyo. Ndiyo hama panguva yokufigwa achahwedera pedo newe. Cherane murume wake achitaura mashoko ane hanya. Panguva yeuchirikadzi hwangu achihwedera pedo neni asingati kutoregwa murume. Ndiyo hama. Ndiyo hama. Unewe panguva dzokutambudzika. Asi vadzidzi vemurayiro vanongokuda kana uchine zunhu. Vachita sevanoda iwe, ivo vachida zunhu. Ndo vadzidzisi vemurayiro. Mva kufitiwa nesutu, kufitiwa neuniform. Kana chifamba kudai, unofamba zvinyoronyoro. Chitla kuti pasi pangagwadziwa. Vahwichete, asi havaiti sezvinoreva shoko. Havaiti sezvinoreva shoko. Hama yangu Ndiani, kwai mafuta inondipa, inondipombera, inondihwira tsitsi. Kwai yozodii futi? Akamukwidza pachituo chake. Hongoso. Ndokumuisa kuimba yavaeni. Ndokumuchengeta. Pakukwidza apa. Makadiko vakuru. Ndokumbirawo lift ndiri kumanyirawo pa. Mune mari.
Ndandichikumbira kutofamba neshoka kutoona kutoti handina munhu waMwari, handina munhu waMwari. Vari kuti munhu waMwari vari kuona svutu, vanovona tai, vanovona pasaidi pakaisiwa bhaibheri. Uri kuteerera nziyo dziri kuimbwa mumota, unohwa dzinongoti Jesu Jesu, musiki wedenga nepasi. Watokumbira lift akasungunuka, wapindugwa pachena nomudzidzisi wemurayiro. Wanga uchimisire imota yangu usina mari. Haifambi nemvura iyi, haifambi nemvura. Vadzidzisi vomurayiro havakwidzi munhu, havakwidzi munhu, hazvigoni. Uyu kwaiwe kwako uyu wakamukwidza padhogi. Tiri tose here vatendi, wakamukwidza paiko padhongi. Hama yako unoiona nekukukwidza. Ivo vanun'una vako vanongovonera mota kwachireya yeDelta, mota ndo yavanongoona ichidarika nokuti inopinda nomumakoronga ichiindisa doro kwese. Ndo mota inozikamwa navanun'una vako kwasemuchembo. Iwe mota unayo kana dziri hama dzako chaidzo. Wadii kumboindavo weekend. Iyi ndiyo ino imota vanun'una vangu imbokwira yumu, imbokwira yumu. Havakwidzi. Asi wekwako unokukwidza. Imboitavo shuraka. Handiti ndiwe uri John ikoko, handiti ndiwe unogara South Africa, ndiwe uri Bulawayo, ndiwe uri Harare. Imboitavo shuraka tivone kuti uneva kwako iwe. Imboitavo shura. Batisa mari vanoinda, indai kumasakadza, mundopa munun'una yangu mari, muti kana bhazi rovuya Harare ngaakwire vauye kuno. Iwe uri mudzidzisi wemurayiro wekunyemwererana nevausingazivi. Vanun'una vako kana foni chimbudzi patiri panapa, haana kana chifoni chechimbudzi. Mukore uno mwana wamai vako achindodavira foni dzavamwe kugarifa. Iwe uchikonewa kana kumbokwidzavo vanun'una vako mota. Vekwako vanovonekwa nokukwidza. Asi vadzidzisi vemurayiro havatotenderi kana kuti hama dzake dziuye kumba kwake kutaundi. Havatenderi. Vanenge vachingofonerana vachifonerana, ndichauya ikoko sisi ndoda kotengesa dovi rangu, saka ndi munozikamwa ko Harare, ndichauya wone dovi rangu, unoda kuuya rini? Ndichauya papa kupera kwemwedzi panozokora vanhu, kupera kwemwedzi ndine ndisipo. Kana akangoerekana avuya, foni inongodavigwa achiri mukadoma. Paanongosvika pambare foni haichapindi. Hama yako inokwera ichidzivaira, achidzivaira nenyemba. Iwe wakanyura kumasofa, pedzozve woti indewe kwako pakudi. Wekwako unomuvona ne? Wekwako kwai unokwidza. Unokwidza. Kune vataka waisu gokwe kwedu kuvanovhaira, vakakwidziwa ndege navana. Kwete kungoivona ichibhururuka mudenga kupinda kugara mairi. Wobva waziva kuti ndo kwangu. Kana ndobvako UK ndo shainazvo. Pama musingandivoni mavhiki aperai, nemwedzi aperai, ndakanga ndisipo. Maivepi? Hazvadzi yangu iri UK yakandikwidza ndege. Ndo wekwako zve. Ndo wekwako. Kuti kudii pazasi? Zvino ava mangwana wakabudisa madhinari 2 akapa mwene weimba akati mirazve. Yes. Kubudisa chii? Madhinari 2. Kubudisei? Mari. Kubudisa mari kupa munhu kuti chinda undorapwa. Yes. Kubudisa mari. Aiwazve vadzidzisi vomurayiro vanowana majikiseni emhwa. Yes. Bambo vake vachifa kwachinorumba uko, chinotengegwa majikiseni namapirisi ing'ombe nemhwa. Mhwa yangu haingafi. Ndozochaiwa inorinda pano, mhwa inondibetsera iyi, mhwa inondibetsera. Iye zvino 7 years mai vachigwara kenza yechibereko, asi
mwana wakanyarara seshango iri mureki. Zvitorai pikicha. Zvitorai pikicha ndikuvonei kuti gumbo racho rinogwadza rakazvimba sei. Vomanya ku next door vatori pikicha nefoni yavo ka. Ku next door vondotogwa pikicha chitumira isifasi. Wati unoda kuvona kuti gumbo rakazvimba sei wongovona usiya. Vadzidzisi vemurayiro havabudisi mari dzavo nje, asi vhesi vanoverenga. Mwari vanomuziva, mutemo vanouziva. Jesu waisa muenzaniso kana uchida kuinda kudenga. Okwako ndoupi? Mude sekuzvida kwaunoita. Kana uchida hama dzako saizvozvo, iwe unombozviitira here dzaunozvida. Zvaunochinjanisa iwe shangu 72 shoka 2 kuhama dzako ke. Munun'una wako chaiwa unotevera ndiye unokuchengetera ng'ombe dzako kupurazuko, asi unopfeka majombo akanamiwa nemoto. Iwe mabhachi 14 musana umwe, tai 82 huro imwe. Kuti kwe uriwe kwake. Munun'una wako wakamitisiwa una kumuwa. Zvino wagozotora mateneti kundopa mai vako vasina mimba kuti zvidi. Kwa next door une mwana wamitiswa uyu, mai vako vokutoshaina sebenzi masvingo. Iri ndera tambu iri ndera heriza iri vupenzi kupfeka teneti usina mimba. Wekwako ndo unokuwira tsitsi. Masone gwe teneti anosono wachiradza kuti anopfekwa nemunhu une mimba. Wekwako muziva sei kubudisa mari? Kubudisa mari. Zvikaiwa wakabudisa. Akati murapei. Ichi chikristu sechi. Kunzwa nokuita. Jesu wakazviratidza akada vanhu zvose naMwari. Haungoti unoda Mwari chete. Ndo vadzidzisi vemurayiro. Ini handina kana basa nevanhu. Ini handinetsi vanhu. Ini ndinongogara pamba pangu. Ini handina kana basa nevanhu. Kana unoti ini ndakakonana naye unenge achindinyepera. Handipindi pamba pevanhu. Ini ndine zvinhu zvangu. Mudzidzisi wemurayiro. Umuone kana akasenga mabhaibheri. Reshona riripo. Rechindevere riripo. Rechirungu riripo, yumbuke yeshona iripo, yechindevere iripo, yechirungu iripo. Koevo mai white. Murandakadzi papeji yakati mubhuku rakati murandakadzi unoti. Zvawachizviverenga chizviitazve. Do wesi pamari. Wesi pamari. Dai mudhuri wachechi waipupura. Waiti dai baba ava vagara pano. Nokuti tinovasiya nokubuditsa mari. Asi mai vake chaivo, mai vake vanozikamwa nevanhu vekonzeni zita. Vanozikamwa kukonzeni zita ravo kuti vanonzi Sara Chitambira kukonzeni nazita panyaya yenhamo. Iwo usingaburitsi mari. Isingabudi. Haibudi. Uyu wakabudisa. Zokwadi. Kukwai ndomubhadharira. Nokupondewa kwake uko. Ashua. Sarai muchirapa. Amen. Zvamuchashandisa zvose ndinovya ndichibhadhara. Zvaachadla zvose ndinovya ndichibhadhara. Iwe pamba pako panozviwa iwe. Kurapa nemhiripiri inovava. Kurapa nemhiripiri. Mvura isina kana. Isaiah 49:15. Yoti ndakazviona zvamakaita zvacho. Asi ndine nhoroondo yekuti vakabereka vane mimba yakambogwadza vanokangamwa. Asi Jehovha. Saka mudikani usanetseke. Murume wake muone watokura. Azvishamise kuti anokangamwa. Anokangamwa. Nekuti kana vakagwadziwa nemimba vachikangamwa. Ona kukanganwa. Murume wakakusangana naye. Kakusangana kuti ayewa. Tirega kwakuchengeta maifiti. Rega Jehovha anochengeta. Amen. Andikanganwa. Achokwadi. Andina tsika yakukanganwa. Achokwadi. Varume venyu vanokanganwa. Vakoma vanokanganwa.
asi Mwari kanganwe vangu vakachemberedze kumusha 15 kilometers kucheka vachifamba 15 kilometers kudzoka vasina musana vati veharare vanonyima vashakara vashakara mwana wababa vangu ndo panzi apa naJesu apedza chuma munun'una mufana wangu woti zvino chindivudza kuti wekwake uyu munhu ndeupi mududziri wamurayiro ndinovona chiso chake chawinyana nokuti wangatarirana nomubvunzo unochiza waifunga kuti vekwake ndo vakadyana mari dzake nokuti ivo vaivavo nemari ndotengera dhingi chuma nokuti unayo asi iwe nokuti hauna ndinokupa musana saka Jesu ike zvino wanga womutaridza kuzvinhu zvaakaignora kuti adzokere. Regai ndikuudzei shamwari dzangu, let us go back to the basis of Christianity. Wekwangu ndiani, wekwako ndiani. Those I served munguva dzokutambudzika ndo vanoti vakatitarira vanoti ndewokwangu. Josefa apa chigaro chiri nani haana kurasha vekwake patakapangidza chiKristu akatora vekwake kuti vadle vose. Iwongo zvaoga munaivona sei maipiriri nyaya munaivona sei nyaya zvirevo 18 panotaura kuti tine shamwari inonamatira kudarika hama anova iye Kristu. Ndinogona kuraswa nevekwangu asi kuti tina Jesu inonamatira kudarika hama. Ukatidadira dzenyu ukatidadira nechii asi Jesu unonamatira. Nyika ino inofanana nemurume uyu akasangana nematsotsi tororo rinonzi Satani akauya rikaponda Kristu ngaatendwe ade kuti Jesu akaramba kubudikidza aroverwa pamuchinjiko akati ndinoenda ndinouya kuzokuzoka muGood Samaritan anosiya abhadhara kuna mukipa oti ndiri kudzoka kana pane imwe inodiwa ndinouya ndobhadhara ari kudzoka discharge nevasiripo anodzoka ndiye anodzoka obhadhara. Usadischarge nevepaini vanotaurisa vanofundisa vanhu muchechi ndekuti ndevepaini mirira akasiya hakuisa nekuti anodzoka ari kudzoka kuzotitora. Achiuya kuzobhadhara unobhadhara vachikutarisa vachikudadira unodzoka kuzobhadhara kana unouya kobhadhara akasiya atoita deposit akabhadhara nemavanga akasiya aburitsa pamwe panotombotaura mufana wangu panotaura achiti kana iye avuya ichi chinovora chichafika kusaora neichichi chinofa chichafika kusaora chafuka kusaora neichichi chinova chafuka kusafa ipapo shoko rakanyonga richaitika rinoti rufu rwakamekwa nokuguta. Saka unouya kuzobhadhara this body even if it perishes we shall resurrect with the new body. Mwari vatitire Mwari mogona kutinamatira vari kuda kuti Mwari kunyange yandisema rega ndichimirira kuuya haleluya matambudzwa naSatani Kristu ngavo ropa rake rakatodeuka pamuti haleluya kubhadharira iwe neni hama yangu usatambisa ropa raJesu akadeukira iwe akadeukira iwe ari kuzodzoka haleluya yes anoenda anouya chero zvikarema unozobhadhara kuna Baba vari kudenga nerikudzo tinopa kwamuri zvakafanira tinoda kukutendai Mwari tiri mukati menyika ino yasakadzwa nechitema yasakadzwa newakaipa
yekuti vanhu havachatozivi kuti hama dzavo ndiani. Tinotenda neshoko renyu nekuti imi muri hama yedu yepedyo. Tibatsirewo Mwari pakugarisana kwedu sevanhu. Tisasemana, hatigone kudanana, hatigoni kukuda imi Mwari tisingadanani pakati pedu sevanhu. Tiregererewo Mwari pane vatakazvidza, vatakadadira, vakashora mukuita kwedu. Tibatsirei Mwari tigone kugarisana nevanhu. Tipeiwo rudo runobva kwamuri. Tiri toga hatigoni, hatina chinonzi rudo mukati mehana dzedu. Hatigoni kutoziva kuti wekwangu ndiani. Mwari chitibatsiraiwo. Tinoshuvira kuti pamuchauya kuzotora vakaita kuda kwenyu, nyangwe nesuwo tive pakati pavo. Tisavavo kuraswa, asi tigone kurarama takakumirirai, tichitenda neropa renyu rakadeuka pamuchinjiko, kutidzikinura kubva muchitema. Ivaiwo nesu mbiri idzorerwe kwamuri nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tanamata. Amen. Amen. Tine ukama, tine kufara kutsamira mumaoko ake, chikomborero runyararo kutsamira mumaoko ake, kudzamira mumaoko ake a Jesu, kudzamira mumaoko ake a Jesu, kunodzatira kufamba mzira, kudzamira mumaoko ake, nzira yapenya zuva nezuva, kudzamira mumaoko ake, kudzamira mumaoko ake a Jesu, kudzamira mumaoko ake a Jesu. Chinyi ndinozva nekuti nzira, kudzamira mumaoko ake, ngerunyararo ndenzi wapedyo, kudzamira mumaoko ake, kudzamira mumaoko ake a Jesu, kudzamira mumaoko ake a Jesu.